Africa, meantime ndogara kubhindura. Mubhindura uri kuita basa ripi? Resex work. Chii chakaita kuti uite basa resex work? Peer influence. Kubvawo kushamwari and then unobva wangotanga ngozvifarira wopedzisira wakuzviita. Pamwe ungada kutsanangura kuti zvakatanga sei, shamwari maiita sei, wanga une makore mangani, chii chakaitika? Zvakatangirawo kuchikoro, unogona une shamwari yako and then ukuzoti handei kana kuti kwauya muimbi kana kuti freeman moenda wopedzisira wakuzvifarira zvitopedzisira zvamauri wopedzisira wakungoendawo. Iwe une makore mangani ekuberekwa? Ndine 19. Une makore mangani uri mubasa irori? 2 years. Wakamboroorwa here? Makasiyanirana nemurume unaye here kana kuti makasiyana? Takasiyana. Chii chakanetsa? Wakunga waita chifambo, wakaita gumbo panze? Murume anga asingandichengete plus iyewo anga asingakwanisa kuchengetawo mwana wake. Anga ariwo mudiki saka ndakazvinoita zvinakwa zvinosvika. Une makore 19. Panyaya dzechikoro wakasvika pa, wakafamba sei nechikoro? Ndakasvika form 4. Chimbontaurira zuva rako iwo kuti zuva rako rekuti unge uri mubasa rako iroro rinenge riri zuva rakamira sei muchidimbe gontaura ndomuka ndoita zvakati uine vanhu vako ivava izuva rakamira sei? Alright. Panonyanya kuitika basa iri weekends like Friday ndotongozoti ndo zuva rebasa ndongomukawo ndakatongogadzirirawo kuitawo zvebasa irori. Varume vaungati wadana navo pamakore awaita izvibasa iri vangaite vangani? Kana kuti unodana nevarume vangani pazuva kana pasundungotipo? Maximum number inogona kusvika 50 cause vaunenge uchidanana navo ndovavanonzi mapermanents and then kune vamwe vanonzi mahit and run ekuti unongosangana navo ari madirimari oenda. Saka iwayo haukwanisi kuvaverenga. 50 ndeyo panguva yakaita sei? Paperiod yese iyoyi because vandataura ava ndo mapermanents ekuti unongotozoti kudananawo nanhingi. Sezvo uri mubasa irori unenge uchitoziva kuti ndiri kuita hangu but pane wandinoda vandodananawo naye waunorespect. Sezvo kubasa kwenyu kunoita kunge kune makwikwi nekuti mune makawanda muri chikwata. Mune zvii zvamunoita zvinoita kuti basa renyu risimbe musimba dzebasa renyu? Kugeza chaiko, kuone usmart nekuti kana wakamira patouchline kana kuti uchifamba uri muclub unofanira kuva uri munhu wanoyedzekawo ari smart wanokwanisa kutaurawo nevamwe zvakanaka. Tsanangurira vamwe patouchline ndo pai? Patouchline ndo pastreet kana kuti pamashops kunge pedu patendaiwo munomubhindura. Makamirira kutorwa? Pamunenge makangoita line kuitira kuti client anenge achida uye anochuza munenge makaita line. Maclient yenyu amuri kutaura vakaita sei vanhu ivavo? Maclients ndo vanhu vatoita navo sex week vanotenga bonde. Vakawanda kuno kubhindura vanenge vari vemhandoi? Kunoko vakawanda kubhindura makorokoza ndo vanonyanyaita sex week nekuti vanenge vasina accommodation. Zvine imimi mune mine dzimba dzenyu ungatitsananguriro dzakaita sei? Ndedzekurenda, ndedzekuita sei? Kune dzimwe dzekurenda koita kumwe kunonzi kumaketeni. Kumaketeni uko inenge ingori imba yakaganwa nemaketeni inongomirira kuitwa bonde munhu uchibuda. Munenge mune vangani? Munogona mune vanhu kana 15 kana 20 zvichienderana nekukura kwayona kwainenge yakavakwa zvayo. Zvino kana maakuita basa renyu kana iri nguva imwe chete hapana here udokwa hwekuti unozonzwa zviri kuseri kweketeni iwe uchiitawo zvako? Unotozvinzwa nekuti panenge pakangoganwa neketeni chete. Asi haukwanisi kupinda munext keteni unenge uri mako munenge makavharwa nekuti mune makaganwa nemaketeni. Nekuti vati panenge panoita kunge panounoita makwikwi pai patouchline hapana here mukana wokushandisa mishonga? Titaurire, ende munoipiwa nani mishonga iyo unopiwa nani? Kune kwamunoenda here kuti musimbise basa renyu mukwanise kunge muchitoreka kana muri pamusika wenyu? Mishonga iriko inoshandiswa kuti munhu utorwewo nekuti zvakuenderana neage. Kunge isusu kwatinoshandira tiri vechidiki ndo vanenge vachidiwa kunzi ndo vachiri kugona basa. Saka vakuru vanopedzera vakushandisawo mishonga kuti vakwanise kutorwawo. Vanoiwana kupi mishonga? Nditi kun'anga kana kumaprofita? Kwese kun'anga kana kumaprofita. Kumuprofita unosvika uchiti chii nenyaya dzepabasa edu echifamba? Ungasvika uchiti chii kumuprofita? Kumuprofita ukasvika unokwanisa kumuudzawo kuti inini ndo basa randinoita. Saka kuti ndiraramisawo mhuri munofanira kundipawo namato ekuti kuti ndiwanewo makastoma angu. Hanzi kune zvimwe zvamunogeza nazvo? Mvura iye yamunoburitsa iyi ichokwadi here kuti kuitira rombo rakanaka? Waiti inodzinga munyama kuitira kuti kana iwe usingakwanisiwo hako kushandisa mushonga usingazvidi unokwanisa kushandisawo weti kana sote yemagodo kana bute
zvinodzivirira kuti kana pauri pane ari kushandisawo mushonga zvinofumuka. Panyaya yedziviriro tinoziva kune zvirwere. Pamunoita basa renyu iri munozvidzivirira zvakadini? Kuti tikwanise kushanda nebasa iri tinofanira tozvidzivirira, asi pabasa redu tine mariskis akawandisa ekuti pamwe pachona haukwanise kudzivirira, nekuti munhu anogona kuramba client, kana kuti pamwe pachona unogona kuwana munhu ane mari yakawanda achida kukupa, saka unopedzera wangoita zvaari kuda nekuti unenge uchida mari. Inenge irifanika ungapuwe mari iya unoti inini pazuva kana chiri chidimbu chidiki ndopuwa mari, imbotaura mabhadharirwo amunoita. Kunge munomubhindura short time irimo maximum $5, saka ukazoonawo munhu akudawo short time ne20 unokwanisa kurara naye usina kudzivirira. Watomborwara here? Watombobatwa here nechirwere chepabonde iwe? Handisati. Chikonzero ndechei kuri kushandisa dziviriro? Inini ndinoshandisa dziviriro nemazvo nekuti ndinobhilivha kuti ndikasashandisa dziviriro ndinokwanisa kufa ndopanobva mabasa ezvirwere, saka inini handichive mari yemunhu ichiva upenyu hwangu. Ko makamborohwa here? Makambosangana nevanhu vari violent? Inini hangu handisati ndambosangana nemunhu ari violent, but ndakasangana zvekuti mukuonana muya lese tiri muclub haniti unokwanisa kuchivawo mumwe munhu obva kuchiva, unokwanisa kurarawo naye wamutrustawo zvekumuda zvekudananawo naye. Sapeer educator muri mumabasa ezvekutengesera nabonde, zvizvi zvamungakurudzira vamwe kuti varambe vachigona kuzvidzivirira? Inini Sapeer educator ndinokwanisa kudzidzisawo vamwe kuti ngatiitei bonde rakadzivirirwa, tikwanise kuatendawo maservices atinopiwa nekuteerera zvatinodzidzisawo vanhu, nekuti tinonge tichizviziva tinosanganawo nemazviri. Tanzwa muchiti munombozviti muri student kana muri kuclub, zvine maadvantage api kumaclient? Izvozvo zvinova maadvantages akawandisa, nekuti vamwe varume vanenge vachidiwa mastudents ya, plus ukava munhuwo ane renkiwo iri nani kubasa, kana mari chaiyo unokwanisa kupiwa, unokwanisa kuwanawo maclients ari nani. Saka iwe wati wakabva Bhuruwayo kuuya kubhindura kuinda basa irori, vari Bhuruwayo vari kuziva here kuti ndo ndima yauri kumhanya nayo? Havambozvizivi. Wakunge uri kuona vati uri kuitei? Inini kana ndiri kunoko ndinongovaudzawo kuti sezvo vanhu havanyasa kukwanisa kunzwisisa, ndiri Peer educator plus ndinoitawo maprojects, ndinozvibatirawo nemaoko angu. Asi iwe kuti uzobva kuBhuruwayo ukunge wanzwa kuti kubhindura kunei, chii chaicho chokunge wanzwa chiri kuno chakaita kuti uye uzoshandira basa iri uri kuno? Chinoitika ndechekuti kuitira basa iri kunyange tichiriita ibasa rakashoreka rakafumuka, saka kuti uzviitire munharaunda mawakakurira maunogara zvinodzikisira chimiro kana mhuri yenyu, saka kuti uzviite futi wakasununguka unyatsoita nemazvo unofanira kutravhelawo kurewo kusingasvikowo nehama dzakawanda. Ko mukawana munhu anoti ndoda kukuroora iye, ndakuda ndoda kukuroora kuti uite mukadzi wangu, munogona here kusiyana nebasa iri? Iwe uri kushaya here pamakoresa, uri kushaya here murume anokuroora kwemakoresa iwayo? Unogona kuwanako munhu anotada kukuroora but asiri serious, nekuti munhu anenge achida kuroora munhu zvinooneka nezvaanoitawo nezvaanenge achifuitira. Waitei nemari yauri kuwana mubasa rako? Une chaungati chinobatika chawaita neibasa iri nemari yako? Kutengawo mudziyo nekuchengetawo mwana, nekuti ndine mwana, nekuzviitirawo zvandinenge ndichida zvinokwanisa kushandiswawo mari. Run them again. At a fire we a burn, we run them again. Zimkwana crew, we burn them again. Tasanganiswa SlyMedia TV. TV thing.